mata zedu, ina mato yedu Baba ishike, aya mashike, enia taka nia ta, eka kanuna nia ututukuma haya, Patino na mata zedu mari Bine metu yedu gaishike Tawe kuzona mata kuna mwari anonzwa Aya mashia takaya Aya na Kana basi na mwe mchana kuna patino yenda We need the Holy Ghost Tiripando Baba, tinakuya kumundu. Tawe kuna mwari unenyasha ni upenyu wa watu. Tawe kuna mwari unopindura. Tawe kuna mwari unetsitsi nengoni. Mwari unowanza ngoni, mwari unowanza tsitsi. Kela baya sodeka temaka ya derebosa Zadoba derekete maka ya deremoso dokatele Eka tata baya sakateri mandorobosa dekade Ayazo dekatorie maya narito kazodoba dea Ande rakate rito tobaka ria tamaya ndarobosa Azokate kutetetema daria monda rito kazodeka tamana Ateria mayanda rakate Yozadaba kalabade rito mayanda rito kazodoba Shala mayanda ratata baya kateria maya Eka labaya sataka mandoro kotoria bosata We need the power. We need the power of the Holy Ghost. Mangwanani ano muchende ukura mangavongwe Mangwanani ano muchende unogara nekusingaperi Shalada baya sataka maya teteteba Andere keteba ya kama Maya ndere bosakata rabaya Murimwari mangwanani ano murimwari mangwanani ano Murimwari mangwanani ano Damuona mvangari Yesu. Damuona Yesu. Kana shirika zano chengeta. Kana nenderela ano chengeta. Damuona Yesu ali pano. Ano kwa hondo zako ali pano mangwanani ano.
anorwa nevanorwa newe ari pano mangwanani ano. Shadebadoro katia mayande revo sadekato. Arwa newe arwa na Mwari. Zebadaria tokate makaya. Wakatengwa neropa iwe, wakatengwa neropa iwe. Kwete neziriveri kana nezvinoora. Usatarisirwa pasi nemweya yemadhimoni. Usatarisirwa pasi nezvekumusha. You are more than a conqueror through Christ Jesus. Shaladadadada. Jesu. Jesu. Aripano. Aripano Jesu. Jamona Jesu. Aripano. Anozviziva zvese Jesu. Bavarwerekani aripano. Anosimudzira Jesu aripano. Damona Jesu aripano. Jesu aripano. Alopukuta misoti yangu aripano. Anote kutindirara mezangu gana aripano. Aripano gani Jesu aripano. Arikutombata ruoko rwako aripano. Mutende Jesu aripano. Shanyirwa. Ibona mata wasarenda kuna Mwari. Chingava chiko. Mwari yakusarenda situation. Aripano. Aya. Aripano. Ati mbosarenda masituations aya kuna Mwari. Sarenda izo kuna Mwari izo. Zisarenda kuna Mwari izo. Mbosarenda kuna Mwari izo. Dati mbosarenda kuna Mwari izo. Eka. Ratemo ya nderebo sade. Sarenda kuna Mwari. Kelabayana. Sarenda kuna Mwari. Mbosarenda kuna Mwari. Dati mbosarenda kuna Mwari. Anorapa. Zausina mindura nazo ya nazo. Zausina mindura nazo ya nazo. My God.
dai waiziva, dai waiziva, tari pano, dai waiziva, dai waiziva, dai waiziva, yes, dai waiziva mangwana nano, ari mono mani, yes, asita baba, ay, amaya ari mono mani, ari mono, pauri papo ari mono, usati ndashaya anondiwitsira, ari muno kare, ari muno kare, ari muno kare, ari muno kare, Jesu uyu. Ari bano, Jesu, Teba katama nderi joyo, ari pano, Jesu, ari pano, ari pano maruyu, ari pano, chingava chiku chakuchemedza kwemakore, ari muno, katina nina niataya, angana ni ano Jesu. atina matemari wakafa isu. We are not praying under closed heavens. We are praying under open heavens. Unozwa bhuku richiti God, that you may rend the heavens. Mwari mbobvarura matenga enyu, minamato yedu ipinde. Imbobvarura matenga, minamato yedu pachigaro. Hatina zveminamato inobatwa ichazodavika iri after my days. God, that you may rend the heavens. Yekabasadaka makaterimo sadiakata. Ayasokatamaya. Atina mati pasi pesilinga. Tino namata under an open heaven. Salamande revo sakataya. Murimari. Salamaya. Just raise your hand. Bishop Gujutu, pray to God. Just believe whatever he is led by the Spirit of God to say and utter. Ndokuti ndimi moga kanga muri nezuro dozva muri nhasi munogara makadaro nokusingaperi. Saka baba, inzwaiwo minamato, inzwaiwo kuchema, onaiwo kugomera kwevana venyu baba, onaiwo kugomera kwevarandakadzi, kugomera kwevarandarume, gomera kwevanasikana, vanakomana panguva ino vari kuchema nokuda kwezvimanikidzo zvoupenyu bwuno. Vamwe vari kurwadziwa Mwari, vamwe vari kutambudzwa Jehovha wamasimba ose nehama dzavo, vamwe vari kutambudzwa nevavakidzani, vamwe vari kutambudzwa nenyika ino, vamwe vari kutambudzwa nemweya yetsvina. Asi tenzi tinoziva kuti tiri vakundi nokupfuurisa. Tinzweiwo mangwanana ano. Sanganaiwo nesu baba, sanganaiwo nekereke yenyu, sanganai nekereke yenyu, sanganai nekereke yenyu, sanganaiwo nekereke yenyu baba, sanganaiwo nekereke yenyu Jehovha. Anina
mwana uya mukati memba ino, mukati menzvimbo inakaremerwa. Baba ngasunungurwe nezita raJesu. Shoko renyu parichaparidzwa Baba, Baba vangu naishe vangu, shoko renyu parichaparidzwa. Garitaure kuupenyu bwedu, garitaure kumweya yedu, garitaure Jehovha kumwoyo yedu, garitaure kunyangariro dzedu, garitaure kumasituations edu, garitaure kuhama dzedu, garitaure kuvana vedu, garitaure kumamarriages edu, garitaure kumabasa edu, garitaure Baba nezita raJesu. Bazita izvi, bazita vazibauzvi, bazita Tsagamire, bazita mambo wamadzimambo nashe wamadzishe, kuregere kuwanikwa mumwe chete achabuda mukati memba ino akaremerwa kana achirwadziwa nezita raJesu. Bazita Baba, mbiri nokudzwa zvipiwe kwamuri muzita raJesu. Amen. Mangwanani anotogona kufarira Mwari zviri nani muzita raJesu. Haleluya, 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 haleluya. Iye akamboda kutadza. Aha. Akaitwa forerunner naJohani akati iye anoteera handizini. Ari kuuya rukanda rwebhutsu dzake handikodzeri kana kuti ndirwusunge. Iye akati haiwa kudonha kwevanhu, it was not a surprise kuna Mwari. Baba akati it was not a surprise mugarden. It was not. Yeah. Before the foundations of the earth, God knew it. The man he was going to fall. Saka Jesu akagara ari pa akati regai ndiende. Yes. Peter akati